Inini ndiri mupenyu handina kufa. Handizivi kuti sei vakataura kuti mudzimai wavo akafa. Aiwa. Ndosati tichada kunzwa kubva kwamuri kuti zvaimbofamba sei senhau yakatofamba ivo vachitaura kuti mukadzi wangu akafa. Nguva nenguva tinowanikwa tichishanyira hama dzedu dzinenge dzichirarama dziri mukati meusungwa umo matinenge tichienda tichida kunoonawo kuti vakagara sei, vakagara zvakanaka here, havana zviri kuvanetsa here. Nhasi uno ndofunga mazuva apera takakupai baba Chris Gota avo vari kurarama vari muusungwa pamusha weChikurubi Maximum Prison vachitsanangura kuti inini ndava ne15 years ndisingabvume mhosva yekuti ndakauraya mukadzi wandaifambidzana naye, asi nhasi uya tigarisane pasi ndikutsanangurire kuti ndakazvifambisa sei, ndakauraya mukadzi wandaifambidzana naye. Nhasi uno tamuka takananga mumusha wavo, kumusha mukuru kumutora shanga, kwataenda kunotsvaga hama dzavo kuti timbonzwa kuti ivo baba Chris Gota munhu anga akaita sei, munhu aigarisana nevamwe here, vaiwadzana nevamwe here, kana kuti aiva munhu asingatambirike munharaunda, munhu ane utsinye, munhu anorwisa vamwe. Zita rangu ini ndoitwa Frank Wesere. Ndoda kukuchingamidzai pano paZim Newsbeat TV ndichiti regai tipinde mumusha tinzwe kuti baba Chris Gota munhu akaita sei uye mhosva yakaparika sei kuhama dzavo vanga varipo, kuti chii chakatora nzvimbo kuti baba Chris Gota nhasi uno vararame vari mukati meusungwa. Pari zvino vandakagara navo ndiamai vanova mukadzi wababa Chris Gota. Regai tinzwe kuti vaChris Gota ndiani. Mama, makasimba here? Takasimba, makadi henyu? Aiwa, tiri nani. Chiri kundinetsa mama chekutanga ndechekuti muripo, papa ndiri kutofunga ndotiza, ndogara, ndoita se, noti ndichitaura nababa vakanditi mukadzi wangu akafa. Ndio zvakazotora nditsvage mukadzi uyo wavakazonetsana naye vakasvika pakupondana. Inini ndiri mupenyu handina kufa. Handizivi kuti sei vakataura kuti mudzimai wavo akafa. Aiwa. Ndosati tichada kunzwa kubva kwamuri kuti zvaimbofamba sei senhau yakatofamba ivo vachitaura kuti mukadzi wangu akafa. Makasimba here mama? Takasimba, makadi henyu? Aiwa, ndinofara. Kuri sei kunoko? Kuno tichiri kuchengetwa. Patiri panapa nhasi area yachona tinenge chinzi tiri kupi? Muri kumusha mukuru kumutora shanga. Makarima here? Ndiri kuona kunenge kuri kunaya chaizvo, green yachona. Aiwa, takarima. Takarima chibage ndochatakarima. Sazvo toti manje manje muna April umo ndenda kutozokohwa. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, tinozvikudza mama. Mama, chekutanga ndoda kunzwisisa kuti rava Chris Gota hongu ndanzwa kuti muri mudzimai wavo, asi waitaura kuti mudzimai wangu akafa. Ngatitangirei ipapo. Pari kufamba sei? Ine handisi kuziva kuti vakazvifambisa sei, nokuti ivo vakati mudzimai wavo akafa. Zveshuwa ndakazvionawo ndega nemeso angu vachitaura kuti mudzimai wavo akafa. Saka zvakatotora kundinetsa kuti sei vadaro kuti mudzimai wavo akafa ini ndiri mupenyu, uye vachienda kujeri vakatobva pano pamba nemaoko angu. Ndichienda kujeri ndichinovaona, ndichiita zvesewo zvaidiwa, tikatombotengesawo mimwe midziyo vachiedza kuti pamwe vangapiwe bail zvikashaya basa. Asi chiri kundinetsa nhasi ndechekuti vari kuti mudzimai wavo akafa, saka handisi kunzwisisa kuti vari kuedza kutaura kuti kudii. Alright mama, rega ndikudzorei kumashure muchitanga kusangana nababa Chris Gota. Chris Gota murume akaita sei? Pakugara naye hapana patakamboita violence. Anga ari munhu aigarika naye zvakanaka. Handina chandakaona chakaipa pavari.
saka zvinhu zvakandibatawo kusungwa kwavakaita ndosaka ndaivavarirawo kuenda kujeri ndichinovaonawo semumwe wangu nokuti taigarisana zvakanaka ndisingaziviwo zvazviri kuseri kwavowo. navakristota makasangana rini uye makasangana sei? Takasangana kuChiwiti. Chiwiti ndekupi? Chinoi. Kuchinoi. Tasangana kuChinoi. Ivo vanga vauya kwasisi vavo. Ini ndaigarawo kwasisi vangu. Ndokwandakaonana navo. Saka vakabva vazouya rimwe zuva vachiti vakubva kuChinoi vakuenda kubasa kumutora shanga. Tichibva tatongobvawo ikoko tichiuya kupi? Kuno kumutora shanga kubasa. Pane pasiri kunyatsondijekera mama, igore ripi razvaitika? Ndikuda kunzwisisa kuti kumashure kwese ukoko vakanga vasina mhuri here, muri mukadzi wekutanga here? Pane pasiri kunyatsondibudira. Mhuri vakange vainayo kumashure uko. Vanotori nevana vavo vakura. First born yavo ndeya 85. Ndo zvandozivawo pamhuri yavo. Vanga vaine vana vatatu. Newangu wandakazoitawo navo vakabva vaita 4. Sapa makasangana apa pavachikutsanangurira semukomana aonawo mumwe munhu waari kuda kufambidzana naye, vaitiwo mhuri iyi vakanga vaiita nani? Vakanga vaita nemumwe mudzimai wavo wavaimbogara naye. Mudzimai wavo uyu inini handimuzivi, asi ndakazomuonawo taakunoko achigara panonzi pamuvanga apo. Ndopandakazoona mudzimai wavo iyeye. Asi nokufamba kwenguva ndakazonzwa kuti mudzimai uye ashaika, asi patakawanana anga atori mupenyu. Saka muchisangana imimi vakakutsanangurira here kuti mukadzi uyu ariko? Vakanditsanangurira kuti vakange vaine mukadzi wavo, asi vanga vakarambana nemudzimai wavo. Zvavakarambana nemudzimai wavo ndokubva varoora mumwe mudzimai. Varoora mudzimai matsanangurira avaindita. Varoora mudzimai ndo pavakaita sei? Pavakazomheno zvavanga vanetsana nemudzimai wavo iyeye vachiuya kwasisi vavo vakatobva kumba kwavo vachiti vanga vanetsana nemudzimai wavo. Pakutsanangura kwavaita kunetsana kwavanga vaita nemudzimai wavo, vakati vanetsana nokuda kwekuti vari kunzi vari kudanana nemunin'ina wemudzimai wavo. Kakutorai moyo pavari chii? Ndoda kunyatsonzwisisa personality yavo, kuti murume uyu chakakuita kuti moyo wenyu kuti uyu ndiye wangu. Panguva iyoyo chakaita kuti nditi uyu ndiye wangu uyu inhawe kuti ininiwo upenyu hwandairarama ndairarama upenyu huri tafu. Ndaigara nasisi nabamukuru. Pandaigara nasisi nabamukuru upenyu hwangu wanga usina kumira musha. Ndo pakauya hanzvadzi yavo kwandiri. Tanga titori vavakidzani. Achitaura nawe kuti hanzvadzi yake ari kuda mudzimai wekuroora. Ini ndikati aiwa ndikaitawo yangu imba ndikabudawo pamba pasisi, zvinhu zvinogona kuita sei? Kundirerukirawo muupenyu. Ndokutorana kwamakabva maita. Tabva ipapo mama mazotorana nababa Chris Kota, hongu ndanzwa kuti anga ari munhu wamakanga magarisana naye uye anga asina matraits ekuti mungati munhu uyu angava ari munhu angagona kuponda munhu. Ndoda kunzwisisa mama kuti makanga magara nguva yakareba sei kubva panguva yamakatorana, uyezve ndanzwa muchiti makazoitawo wenyu mwana nababa Chris Kota, uye ndo chete mwana wamakaita here kana kuti mune vamwe kumashure? Inini vangu vana ndine 2 vekumashure plus wandakazoita navo 3 ndo vana vandinawo muupenyu. Pakugarisana apa manga makagara zvakanaka here? Hapana here pavaimbokuwanzirai hasha zvekuti nhasi uno zvinogona kusashamisa kuti aiwa mhosva iyi vaitozoipara chete nokuti munhu anga ine hasha? Pakugarisana navo hasha chadzo vanga vasina. Asi pavakanditira hasha panisina kunzwisisa one day
zuva iroro hasha dzakasimuka nokuda kwokuti vanga vatanga unhu hwavo hwekuita sei hwekudanana nevanin'ina vevadzimai. Vanga vakudanana nemunin'ina wangu inini tichigara kukildoneni kwamabhanako uko. Saka pakuvabvunza kwandakaita ndopakabva pasimuka hasha dzavo. Pamwe vaipinda madzibaba kavaida bondo. Handina kuzoziva kuti zvakamira sei nokuti ipapo takabva tatongopedzeranawo ipapapo. Dzobva dzangoperawo dzakadaro. Munin'ina wangu akabva adzokera kumvurwi nokuti anga atori nemurume wakewo asiyawo murume wake akufambidzana nani nabamukuru. Saka apa chaitoti vawanze hasha chiwo variwo vane mhosva. Handina kuziva kuti chakavapa hasha nokuti zvanga zvazivikanwa zvabuda pachena. Kufunga ndo zvakavapa hasha izvozvo. Ndoda kukudzorerai kumashure mama ndanzwa muchiti masangana kunonzi kuChwiti. Muchisangana navo baba vakanga vakutsanangurira here kuti inini shamwari ndine mhosva dzandiri nadzo kana kuti zvinhu zvakatozooma kutoita zvekushamisika? Inini pakugara kwandakaita navo havana kubvira vandimbondiudza kuti vanga vaine mhosva dzanga vainadzo kumashure. Madaizi akauya sisi vavo vachibva kuChwiti ndo pandakazivawo vakutsanangurira nhau dzavo kuti kune musikana akadai akafa chichi akaonekwa akafa. Ndo pandakatanga kuziva nhau idzi. Saka vakutsiurwa kuti wazviona taikuudza kuti zvaunoita hazviite zvokuti unofambidzana nemunin'ina womudzimai wako. Apa hona nhasi pazvakusvitsa hama dzemudzimai wako dzakukunyepera kuti waita sei wakauraya hama yavo. Ndo pandakatanga kuzivawo nhau idzi. Saka sevanhu vaiti munhu ari kunyeperwa zveshuwawo ini ndaitoendawo kujeri ndakasimba ndichinoona mumwe wangu ndichiti ari kuitawo sei ari kunyeperwa. Saka mama muri kuda kubuditsa here pfungwa yekuti mukadzi wavakazouraya aiva munin'ina wemukadzi wavo futi? Ndo pfungwa yandinotoburitsa. Because ivo vachitsanangura vanoti hanzi mukadzi wangu inini akafa. Afa ndo pandakazofunga kuti ndakura reka nditsvagawo munhu wekuita se wekugarisana naye. Iyo ndobva vatanga kufambidzana nemusikana uyu wavakazonetsana naye ndobva varwa abva mukadzi uya afa. Asi pfungwa yekuti anga ari mainini munin'ina wemukadzi wavo haina kubuda. Haina kubuda zvayo but ndo chokwadi chandakanzwa manzwira andakaita vachitaura nehanzvadzi yavo. Zvokuti dai hanzvadzi yavo anga asina kufa akauya nestatement iroro haimbozviramba nhasi. Chero hanzvadzi yavo ari muno anotozviziva kuti musikana wavari kupomerwa wavari kuti vari kupomerwa munin'ina wemudzimai wavo wavaigara naye. Zvichidudza kuti pamwe zvinogona futi kuva zviri izvo zvakaita kuti vanetsane vasiyane. Ndofunga. Alright. Handei mimi pakugarisana kwamaita mama ane nguva yakadii muri mese kusvika pavazotorwa kana muchitondera? Dzinogona kuita 7 years. Mati vaChris Gotava vakatorwa mumaoko menyu? Handei ipapo zvakafamba sei kutorwa kwavo? Pakutorwa kwavo kwakauya mayouth vachibva kunonzi kwaDhodho uko. Ndokubva vasvika tatitori kumba kwasisi vavo uko. Vasvika ikoko kumayouth ndokubva vavatakura vachiti kwavari vakati handei unonzwa nyaya dzako ndiwe uri kuita basa rekupisa dzimba dzevanhu. Vanhu vakavaka dzimba dzavo iwo ndiwe uri kuita basa rekupwanya dzimba dzevanhu. Saka handei unonzwa nyaya yako. Iye ndokusimuka kwaakaita. And paakasimuka inini handina kusara. Takatosimuka tese ndikazodzokerera kunonzi kwaChipere. Mai Chipere ndo vanga vari mupurisa. Saka ndokwatakanodzokerera kupi kwandakadzokerera inini kwaChipere. Vakunzi vakuti mangwana munozovatera kuMiriel Mine. Varume venyu hatisi kuvasiya tiri kuenda navo. Ndokubva vaendwa navo. Vasvika ikoko handina kuzoziva kuti nyaya dzavo dzakazofamba sei. Tazotera kuMiriel Mine kwekwe handina kuvaona. Ndokubva ndadzoka ndobva ndaudza hanzvadzi yacho ndikati handina kuvaona kupi kuMiriel Mine. Ndokumuka mangwana futi ndokudzokera tese nehanzvadzi yacho kuMiriel Mine. Ndobva zvanzi endai kumutora Shanga. Tichisvika pamutora Shanga hatina kuvaona. Ndofunga kuti ndakaita zvemazuva handicharangariri tichivatsvaga tisingavaoni.
ndokubva rimwe remazuva ndazovaona vakumutora shanga kwekuye ndobva vaburitswa paipai vachiratidza kuti munhu anga akakuvara zvisingaiti akarohwa akadii. Ndavaona ipapo ndopatakazonzi munosangana navo kukoti. Tichibva taenda kukoti kuChinoi pavakasungwa musi wa26 August musi wa6 kana ndisingakanganisi September ndopandakazovaona kukoti kuChinoi. Tichisvika kukoti kwekwe ndopandakazonzwa kuti aiwa hadzisiridzo nhau dzemunda dzekuti vari kupasa dzimba dzevanhu. Nhau yavo nhau yekuti vari kunzi vakasiya vaita sei vauraya munhu kumusha kwavakabva. Zvichifamba zvakadaro panhau dzavo ndichienda pese paiendwa kukoti. Ndaienda kukoti kusvikawo pazonzi pari kudiwa bheo. Ndikauyawo ndikamboedzawo zvandakaedzawo ndikatengesawo zvanga ndinazvo. Still hakuna chakaita sei chakabuda kusvika nanhasi variko kuusungwa. Saka pavakasumuka pamba uri ngatitangei panhau yakasvika nevakomana vekunzi uri kupasa dzimba dzevanhu. Imini saadzimai vacho maizviziva here ndo mararamiro avari kuita ekuenda vachipasa dzimba dzevanhu vachipisa dzimba dzevanhu kana vasiyana mafungiro zvaiva zvematongerwo enyika futi handizvi? Izvozvozvo vaitozviita zveshuwa nokuti kwaiva nemapato mairi vese vari maZANU PF. Saka makansela maviri vese vanga vaiti ndeve muwadi ipi imwe chete. Saka vekune rimwe bato vaiuya vachivaka dzimba zvakafanana nepanapa pandakagobora kudai munhu aingosvika ototanga kuvaka musha wake iwo ipapo. Saka ivo vanga vasinei kuti ndepangu here paita sei pavakwa vaibva vangoenda kana ndekwevamwe uku vosvika vopaza dzimba dzedzi. Munhu paanozouya aisvikaona musha wake hapana dzimba dzaita sei dzapazwa. Ko maimbovadzourawo here kuti kune murume wangu izvi zvauri kuita uri kuzviitira? Ndaitombozvitaura but ivo vaiti vanhu vari kutitorera minda yedu. Ndosaka ndiri kudaro nokuti ndikadaro mangwana munhu haazouya futi papi ipapo. Alright mama, ndanga ndichiita izvo makawanire mukana wekutaura navo pamakazovaona mati musi wa 6 September vakakuudzaiwo kuti chii maererano nemhosva dzaiwa nekuti kuno kuvabva vachitaura kuti mhosva ndeyekuti varopisa misha yevanhu kupasa dzimba dzevanhu asi koma kusvikonzwa imwe nyaya. Vazobva mukoti vaenda kujeri. Ndakaenda ndikanovaona ndikabvunza kuti ko nhau idzi dziri kufamba sei dzandanzwa idzi hadzisiridzo ka nhau dzamakabvira kupi? Kumba zvikanzi ndasvika kunoku vakundipomera nhau dzokuti ndakaita sei ndakauraya. Ndikati mimi ukupomera wanzi makauraya imi makauraya zveshuwa here? Zvikanzi aiwa inini handina kuita sei handina kuuraya asi inhau dziri kungotaurika nokuti mukurangarira kwakamboya sisi vangu paipai vachitaura kuti kune musikana akashayika kuchiwiti chichi. Saka ndidzo nhau dzachona dzaita sei dzamutsiridzwa nevanhu ndo katauriro kavakaitawo kwandiri. Ndivakabva mangozvitambirawo senyaya dzamambe ngemambosangana nadzo before. Saka semunhu airamba nhau dzake nokuti ndaitombovabvunza kuti asi imimi zveshuwa hamuna kuzviita here? Vachiramba kuti handina kubvira ndakaita nhau dzakadaro. Ndakatongoramba ndakashinga ndichiti zveshuwa mumwe wangu haana kuita sei haana kuzviita. Nanhasi ndanga ndisingagutsikana kuti haana kuzviita. Ndakazogutsikana through mavhidhiyo andakaona ndoakazoita kuti ndigutsikane kuti zveshuwa munhu haana kuita sei kuzviita. Ndaingogara pesa panchiti aiwa Mwari vakamuwanira nyasha achadzoka tochengetana sekuchengetana kwataingoita pesa apa kusvika nanhasi ndingori pano pamusha. Ndichitaura navo baba Chris Kota vaitsanangura vachiti izvo kubva zvandasungwa nhasi ndozuva rangu rekutanga kubvuma mhosva. Tikada kuverenga panguva yacho yavaitsanangura ndofunga makore aikwana kuita 15 tototiko zvinezvi akwana kuita 16. Vanga vasingabvume mhosva. Nhasi uno vaakutsanangura kuti hongu mhosva ndakaita munozvitambira sei? Inini zvakandibata nanhasi zviri kundibata kuti dai akabvuma
mhosva yake panguva iyoyo. Otherwise pamwe dai akapiwa makore, kune vamwe andogara achiziva kuti ndiri kugara makore akati. Vamwe vacho vakatoenda kumashure kwake vakapiwa makore vachiziva kuti ndiri kugara makore akati. Waigarawo uchiziva kuti ndiri kungoramba ndichisa effort apa. Hapana. Kana ndichinowanikwa ndowanikwa wangu kupi? Kumwe. Nokuti kubva nguva yavaenda vakandisiya ndine 27 years kana ndisingakanganisi. Iye zvino ndane 42 years. Saka ndakangogara ndichiti mumwe wangu achaita sei? Achadzoka. Nokuda kwekuti anga asina kundibudira pachena kuti mhosva ikuramba hangu, asi ndakaita sei? Ndakaipara. Saka manje munonzwa sei mama kubva pa 27 years kusvika pa 42 years munhu iyeye wamakagara akatokuurayai? Ndiri kutorwadziwa zvakanyanya. Nekuti ndichitaura nawe inini vaiti mukadzi wangu akafa. Ko muri kanzi muri yaimbouya but iko zvino haichauya kuzondiona, but nhasi ndashamisika ndichinosangana nemi muchinditi ndini mukadzi waChris Kocha. Uye mhuri yacho yaimboenda ndini ndiri 1 ndaimufambira kujeri. Munoreva kuti imimi mbune ko hama dzake dzimwedzi? Hama dzake ndinganyepe kuti pana akambomuteera kujeri kunze kwemukwasha wake wandakaenda naye musi wejudgment. Ndatouya neshoko rekuti ukuku vari kuita sei? Vari kunzi hapana kana hama yake here ingakwanisa kuuyawo kuti vazonzwawo nyaya dzake. Ndo pandakasimuka nemukwasha ndikaita sei? Tikaenda. Hakuna kana 1 hama yake yakaita sei? Yakambomushanyira. Patakaenda ipapo sisi vake havana kupinda, vakabva vachida kupinda pa High Court. Vakabva vati pagedhi ndakanganwa chitupa. Zvikanzi kwemimi munogoti makanganwa chitupa sei muchiziva kuti muri kuda kuuya kuzoona musungwa. Hamugoni kuita sei kuti mupinde umo. Ndikapinda nemurume 1 wasisi vacho. Pesa apa ndindaenda ndiri 1 ndichinomuona. Saka chamungava makatadzira baba Chris Kocha chii chingabva chaita kuti ndofunga panhoroondo yavo yese vakatsanangura havana kumbobvira vatsanangura kuti ndine mukadzi wandaitogara naye? Ini hangu handizivi chandakamutadzira, asi fungidziro yangu ndakuita fungidziro yekuti otherwise aiti mukazoziva kuti akasiya mudzimai muchada mainformation kuti muzive kuti zvakamboitika zvakafamba sei. Dzaapfungwa dzanguwo handisi kuziva chakaita kuti ataure kuti haana mudzimai. Village yese kana mukabvunza ani nani vanotoziva kuti pamba pake ndepapo paakasiya mudzimai wake nemwana. Ndine mwana kumusana we3 years. Ko zvino akura sei? Akura ndiye atone chimwana ichi chirapa ichi. Icho chiri kutamba kwecho chidiki icho. First born yangu na iye. Akamusiya ndichibereka kumusana uko. Pandaienda kujeri ndaitenda nemwana wangu kumusana kwakwa Harare uku vakazobvunza kuti mwana uyu ari kuberekwa kumusana mudiki here kana kuti munhu mukuru. Haachatenderwa kupinda pari munomu hamupindwe nevana vadiki. Nokuti munoitika zvakawanda. Ndokuzotanga kuenda ndisina mwana but pese ndaienda nemwana wangu kumusana. Zvokuti iye zvina haamuziva akamusiya aine 3 years apa atoone mwana wake uyu. Ane 20 years. Gore rineri ratapinda rinera kutokwanisa 21 years. Apa imi makangogara chete mukuti mumwe wangu ndichiti haana mhosva. Iye munhu aine mhosva akangotadza kutaura chokwadi. Saka nhasi uno mama ndikakuti ndakupai mukana wekutaura nababa mashoko amungava nawo ndeyekuti tichitarisa kuti pane mhosva iripo yavanga vachiramba nguva yese, ende mama akashingawo semukadzi ari kubva kune vanhu kuti no hongu matambudziko ndoachona taizivibisana kuti nemumatambudziko ndenge ndiripo ndakamugarira. Mashoko aningataura kwavari panguva ino ndeyekuti ndarwadziwa nokuda kwekunyepa kwavo, utsotsi hwavakaita kuti handina mhosva, ndiri kupomerwa. Akandibata nanhasi pakati pemwoyo wangu ndiri kurwadziwa kuti dai munhu wataura chokwadi. Alright, waitya kutaura chokwadi kokuudza inini ndishamwari kungozvinetsa hako kuramba uchindifambira kuno. Inini mhosva iyi ndakaita sei? Ndakaipara.
inini ndini ndozoziva kuti aiwa uyuyu zvaakapara mhosva hakusisina kwandichamurasira, ndicharamba ndichingoenda kunomuona nokuda kwemhosva yake yaakaita sei yaakapara, asi haana kukwanisa kundibudira pachena. Zvinhu zviri kundirwadza pakati pemwoyo kuti dai akataura nhau dzake pachena. Pamwe vaitya kuti mama pamwe maizoremerwa mukazozvibuditsa nokuti ivo zvichida, handisi kuti ndizvo, asi pamwe kuramba kwavaiita kwaiva kwekuti pamwe mumwe musi vanoona kudzorerwa kukoti vachinzi havana mhosva, asi mimi manje makatoudzwa kachokwadi kunzi zveshuwa mhosva ndakaita sei ndakapara. Idzo dzanga dzapfungwawo dzavo, but inini chandiri kungochema nacho ndechekuti vakandipedzera nguva makore akawandisa ndichishanda muupenyu, hakuna chandaikwanisa kuita. Ndaishanda, kandashanda kese ndomhanya ndonoona mumwe wangu, kandashanda kese ndomhanya ndonoona mumwe wangu. Saka vakandipedzera nguva zvakanyanya, zvinhu zvinondibata muupenyu zvinotondirwadza chero nanhasi. Ndinzwa muchiti mato nemuzukuru ivo varimo mukati. Varimo mukati. Saka apa makapedzera kuvaona rini? Apa ndaane nguva ndisina kuenda kunovaona nenhau yekuti zvinhu zvaoma. Ndiri munhu kurarama ndiri pamusha, ndotomirira kuti ndiite mari chokuti ndione kuti upenyu hwatambanuka. Saka kuti ndichiwana mari yekuti ndichikwira ndichienda kuHarare kunovaona, zvinhu zvakatondiomera. Apa ndandiri kutovavarira kuti izvezvi so ndikamboita mari icho ndoenda ndombonodongorera ndononzwa kuti zvakamira sei panhau dzandiri kuita sei dzandiri kunzwa idzi. Saka ndo pandabva ndaita sei ndabatana nemi, nokuti pese pandaenda kunoona ngotiti ndichauya zvese zvichapera izvi ndichauya. Saka ndichida kuenda kunovabvunza kuti ko zvandiri kunzwa izvi zviri kumbofamba sei, ndo pamabva masvikawo ndisati ndaita sei ndaendako. Saka tongobatana kapa kudzokera munovaona. Zvichida kapamwe vane matauriro avarogona kuita, taiwa mukadzi wangu hongu ndakakanganisa, but aona apa neapa neapa neapa. Zvingadaro, but pari zvino handitorina kana mari. Aiwa, ini ndinotaura zvemari mama, ati tobatana ka. Alright. Hazvina kuipa. Hamuzonoite shungu. Aiwa, ndinofanira kuzvigashira sezvazviri, nokuti shoko raMwari rinotaura kuti hanzi tinofanira kuregerera vanotitadzira, nokuti isusuwo ndokuti tiregererwewo nani naJehovha. Ndizvozvo. Saka maona sekuona kwamakaita vaakubvuma mhosva, handizive zvichida pamwe imimi nemhuri pane urongwa here huripo hwekuti iko zvinezvi maakuwana kamasvikiro ekunoripa vanhu, nekuti paipedai makaendewo vachiramba mhosva maibvunzwa kunzi muda kuripa mhosva yayo. Ipapo ndapanzwa, but wamubvunzo wandakubvunzawo kwamuri kuti inini nditori mutorwawo kumusha kwawo, ndinonoripawo chii chandingaripewo kumusha kwawo. Aiwa, ndiri kurevera papfungwa yekuti zvichida pamwe pato neurongwa hwamuri kunzwa handiti mimi ndimi mukadzi wemurume kuti mai guru iko zvinezvi sinzi mukoma vaakubvuma taakufamba nedanho rakaita so hamunopfungwa idzodzere dzamuri kunzwa nemhuri, kana kuti kubvawo zvavaenda nemhuri makabva mapesana? Inini ndikati handina zvandiri kunzwa nemhuri, ndinenge ndichitonyepa. Asi ivo kana vakanzwa vanenge vachikipa vachiti secret. Handifanire kuziva zviri kuitika kune hama yavo. Mavhidhiyo andiri kutaura iwayo ndakatombofunga kuti ndisavanzwise, but mwoyo wakaramba ndikatovateereresa mavhidhiyo iwayo. Musi uno vakatotuma mwana anenge nezuro kuseni kana kuti marimwe zuro kuseni, vakatuma muzukuru wavo kuti atore mavhidhiyo iwayo. Akauya tikamupa mavhidhiyo iwayo musi weSaturday kuseni. Akauya akatora mavhidhiyo iwayo achiti vari kuda kuratidzawo vana vavo. Saka ndisingazivi kuti kana varatidzana paukama hwavo vachazvifambisa sei, vacharonga sei. Indangomirirawo kunzi muroora mavhidhiyo avo wakatiratidza,
zveshuwanzvadzi yedu mhosva akaita sei akabvuma. Saka isusu taane urongwa uhu zvakamira so ndo zvandangomirirawo kubva kwavari. Alright. Ngatidzokei panyaya yakauya naTete. Tete vachikutsanangurira kuti ukuona paya nyaya dzako dziya dzekufambidzana nanamai nini waakupomerwa. Imimi hapana chakavhunduka mukati menyu here? Muchinzwa munhu wamuri kugarisana naye akupomerwa nyaya yekuponda munhu. Ini ndakati pavakataura havana kududza kuti zvinhu zvakamira so. Munozwa vakataurira vanhu kekuti vanenge vachida kuti munhu asaite sei. Asi inini ndakanyuma ndikatozovabvunza kuti imi nawe yanga achitaura naTete paipai kuti naudze kudanana nanamai nini venyu ukuko kuri kunzi kune munhu akafa achisvika nzaiwa hauna kunzwa chaizvo chaizvo. Asi izvo zvanga vachitaura vanga vachitotaura kuti pandaifambidzana namai nini vangu vanhu vari kufungidzira kuti ndivo vandiri kugara navo kupi kunoku. Ndo matsanangurira vakandiita ipapo. Asi nhau ndatoibata yese ndinayo. Asi mama impani panda kukudzorera handiziye kana muri kunyatsondijekera kana kuti muri kundipa chokwadi. Mati meme izova 1 ravakakuwanzirai hasha mushure mekunge vakonfranda kuti uri kudanana nemunin'ina wangu. Asi ndichitarisa munhu akagona kurova munhu mama omusiya musango kusvikira mutumbi watodzakatika. Hapana pamwe here mama pamuri kuti hapa semumwe wangu rega ndingopachengeta? Inini hapana hangu pandiri kuti rega ndingopachengeta. Asi pakugara chaipo aiwa panga pasina violence. Otherwise vanga vakungozvichira kuti handinogona kuzenda iso zvikaita futi nepamwe. Hapana pavakamboita hondo neni kunze kwezuva iroro. Kune vamwe munharaunda? Nevamwe munharaunda hapana pavakambonetsana nevamwe kunze kwekunetsana nevanhu ivava nenhau dzeminda pavaipwanya misha yevanhu. Toda kunzwisisa mama kuti pamunoenda kunovaona apa pane pamakamboenda here nemwana wavakasiya ari kumusana wewe kuti vaone kuti mwana akure? Kubva patime yakanzi achakwanise kupinda handisati ndakamboenda naye ndavatozivi kuti akura sei zvakamira sei. Handisati ndakamboenda naye. Chikonzero haasati ane chitupa. Asiwo zvino anacho ka 20 years. 20 years haasati ane chitupa. Chikonzero baba vachana havana chitupa. Ini ndakatomboenda kunana bamukuru mwana uyu ari kuda chitupa zvikatadza kubuda saizvozvo. Inini apa ndanditori muprocess dzekuti ndichatongoenda kumasabhuku nekuchikoro kwaakadzidza vondibatsirawo netsamba ndoenda ndonomutoresa hangu chero nesenemu yangu. Ndo papfungwa yangu yanga ndinayo pesa apa nokuti chero kuchikoro anga akutoshandisa senemu yangu Govera. Saka ndanzwa muchiti pana Tete vari munomu vakaramba futi? Hakuna kana aitombotsumudza musoro nezvemwana wangu yeye kubva pa 3 years dzandikutaura ndikasirwa ari kumusana uko. Hakuna kana wehukama akambotorawo kasipo kasiya kusukisa maplates kuti wachirai mwana. Ndaitomira kumaricho nemwana wangu kumusana pandawana ipapo ndodambura pakati kamwe ndoendesa kuna baba wacho kamwe ndosarawo ndichita sei ndichiwachirawo mwana. Asiwo baba vaimbobvunzo here kuti ko mwana wangu haiko zvino akura sei ari kuitei? Hongu vangava vasina zvikwanisiro semunhu ari mukati meusungwa kuti vaitire mwana something, but vaivawo nepfungwa here dzekutombobvunza kuti mwana wangu ari sei? Vaibvunza kubvunza mwana wavo vaibvunza zvakanyanya. Asi kuti munhu anga ari panzvimbo isina kunyatsosununguka. Saka toti nhasi unoyu nenhoroondo yese yamaakuziva yemafambiro avakaita munovagamuchira?
nekuti ndambonzwa muchiti dai vanga vakandiudza semumwe wangu tomboti vanga vakakuudzai maigona kuzozvigamuchira here nekuvagamuchira. Chinoitika kuti chandoti dai vakataura panguva iyoyo anditi ndaigona kuzvigamuchira nokuti zvizhinji zvatinotadza anditi vamwe vanotigamuchirawo takaita sei takadaro. Besides vamwe zvizhinji zvatinotadzira Mwari every zuva raMwari asi Mwari vanotigamuchira takaita sei takadaro. Handizive mama kana mune mamwe mashoko amunoda kutaura pamusoro pavaKriskoti. Mashoko andingade kutaura kwavari ndofunga point yandataura haina kunyatsobatika yekuti pamati dai kare vakataura right ndopandati ndaigona kugamuchira panguva iyoyo ndaienda ndakasununguka kupi kujeri ndichinovaona rega ndijekese pekuti pari zvino handigoni kuti ndingavagamuchira anditi chikonzero nokuti munhu anokipa secret zvakadaro achandiuraya usiku. Vanhu vanozongoona pasina munhu kuvadzimai hanzi vakafamba rwendo vakazedai iye munhu aita sei aita metsi dzake iri secret yani yake medzisiro obuda futi muraini oenda ini ndatoita sei ndatotsakatika. Plus isusu taisashamisika kabhozi makauraiwa kudhaya. Aiwa kuseka zvako mama even kana parufu chaipo vanhu vanodi vanoseka. Aiwa si mashoko amatsanangura ndamanzwa uyezve ndoda kutenda nekuti gamuchira kwamaita. Alright mama patoda kunzwisa ukama wehama dzemurume nemi muchitambirwa mumusha makatambirwa sei? Ndichisvika mumusha mavo ndakabva kumba kwasisi vangu kwandaigara ndichibva ndasvika kwasisi vake. Ndasvika kwasisi vake havana kuita process dzokuti vaende neni kupi kune vabereki vake. Ndakabva ndatongonzi vari kuenda kubasa kumutora Shanga. Saka tiri kuno kubasawo kumutora Shanga pavaiendawo kumusha ndofunga ka1 kavakaenda kumusha. Vasvikawo kumusha ikoko handina kuzivawo kuti zvakamira sei metsi dzavo vakadii. Saka zvinhu zvokuti handinyatsogoni kupatsanangura nokuti pandinongoona inini ndepekuti hapana pandinoti ndinowirirana navo kubva pekutanga pacho nenhau yekuti zvese ndinongozvimiririra. Vabereki vavo asi vanga vari vapenyu? Vanga vari vapenyu. Baba vavo namai vavo vese vanga vari vapenyu. Pavakaenda kumusha kwachona ndipo panga pashayani baba vavo. Saka handisi kuziva kuti vakatosvikawo here parufu kuti zvakafamba sei. Nekuti chandoda kubvunzira mama ndechekuti vauya kunoku vachibva kuChiwiti handiti vava tone humwe upenyu kunoku asi pfungwa yekuti uko vari kutsvagwa vanga vasina kubvira vakubuditsirai. Ndofunga pandoda kuenda ndepekuti hazvingava zviri izvo here zvakaita kuti pamambosvitswa kumumba kwasisi hamuchaendeswa kunoona vabereki maungonzi ndakumanyira kubasa nekuti uko kune nyaya dziriko kadzakamirira. Pakamira sei baba? Nzofanira zviri izvo zvochaizvo zvakaitika nokuti ini handinozombo kana kunoita chiroora uko handina. Asi chandozoeva ndechekuti ndakazoenda kumusha kunotora mai vavo vachinzi mai vavo havasisina pekugara chichi vanga vatengesawo musha ndokuuya navo mai vavo ndikatogarawo navo pano vakazofirawo vava pamusoro apo pemwana wavo. Iye mwana wavo anga atowo kujeriwo kudhara pavakazofa. Asi panguva yachona makanga makuwirirana here kana kuti namai vacho? Ndizvozvo zvokungotiwo vanhu vanogarisana munhu mukugara uzotsvaga hako zvakawanda. Unenge uchingoti ini ndigerewo hamenowo
zviri vanhu kada kutsvaga kuti nhenga anozondidai nhenga anozodai haungazvigoni ukazvipedza. Tabari zvino ndichakumbira mama munditendere timboedzawo kuona kuti hatina here veukama vatingagona kuwana uye vatitsanangurire mapariro akaitwa mhosva. Nokuti muchitsanangura ndanzwa sekuti matimi imi makazotosangana pava nenguva mhosva yaita se yaparwa. Vana ndichitaura navo ndi amai mukadzi wababa Chris Gota avo vatakashanyira mumusha wechikurubi Maximum Prison vachitsanangura nhau yavo yekuti vane mukadzi wavakanga vakufambidzana naye mushure mekunge amai vandakagarisana navo vashaya. Vachitsanangura vanoti nemukadzi uyu vakazonetsana vaenda kunonwisa mombe mvura ndokurwisana. Mukurwisana kwakumurova mukadzi uyu ndobva afa. Asi nyaya iyi vanga vasina kumbobvira vaibvuma. Patakasangana navo vaitsanangura vachiti ndo kaiva kekutanga kubvuma mhosva yekuti ndakauraya mukadzi uyu. Saka pari zvino mhuri yeZimbabwe tichasomuka panapa tichienda kunotsvagawo veukama kuti tinzwe kuti nhau iyi chii chakatora nzvimbo. Pari zvino vandagara navo ndimai Muchenje vanova amai Sabhuku venzvimbo yatiri kuno kumusha mukuru kumutora shanga. Tati hazvingaiti kuti tipinde munzvimbo tisina kunzwawo kutungamiriri, tisina kuona ziso ramambo kuti zvii zvakatora nzvimbo panguva vaChris Gota pavakapara mhosva vachizosvika mukusungwa. Mama makasimba here? Tofara makadi zvenyu. Aiwa tiri nani. Kuri sei kumusha mukuru? Aiwa kumusha mukuru kutsvene. Kumunda kuri sei? Aiwa kumunda zviri kufamba stanzwa nebadza. Manzwa nebadza? Inini pandatouya ndatouya nditone chinango nditangire mumunda mani ndawana maakudzoka. Atakumboenda kunamu. Kune kwaita rufu. Aiwa nematambudziko. Aiwa ndizvozvo. Mama chekutanga ndoda kunzwisisa ndimi amai Sabhuku. Ndimi mune muchitoziva vanhu vamuri kugara navo mubhuku renyu. VaChris Gota anga ari munhu akaita sei? VaChris Gota ava takavaziva inguva diki tichitanga kupinda muno munzvimbo tichitanga kutema minda. Anga ari murume murefu asi pakati nepakati pakusimba kwake tikati kushayi vangasiri kutema-tema. Murume uyu ndakamuziva kuburikidza nenhau dzeminda dzataurwa idzi. Sezvo nguva iyo tanga sati tapiwa kuSabhuku asi vaMuchenji vakangosarudzwawo semutungamiriri. Saka vanhu vakauya vachibata minda vamwe vaitogara kuipa kwedu. Saka pane mukomana akanga abata munda pazasi apa ndobva avakamusha wake ndobva vanoutema ndobva vapisa uswa hwacho. Saka atouya kuzotaurira vaMuchenji vaya kuti ndozvaitika kupi kumba kuti kati adema yozogara sezvataita izvi ndofunga musha anogona kuchengeteka. Saka atouya kufuta pamba pedu paya vakatiwa netimu ravo ravanga vanavo nokuti tanga tiri vezanu PF tese asi tanga tine utungamiriri hwakasiyana, machairman tanga akasiyana. Saka vakazouya kumba. Saka vauya kumba mukomana umwe anga ari papo ndiye akavaziva aibvawo kuChiweto. Ndiye akati uyu murume uyu ari kutsvagwa. Pari kutonzi pane award inofanira kupiwa munhu anenge amuita sei amuwana. Isusu nyaya dzacho tasingadzizivi. Saka ndobva vaenda vakomana vevai. Joshua mangwana acho kwakabva kwauya mayuta nemapurisa asasina kupfeka ari musivi. Ndobva vauya ndobva vatanga kutsvagwa. First day ro havana kuwanikwa. Vanenge vaita 2-3 times here vachitsvagwa. Ndobva vazowanikwa manje. Saka vaenda uko ndopatakanzwa nyaya yakudini yanga yataurwa nemukomana yekuti vane munhu wavakaponda kudini. But isusu nekusazivawo dzadzingori dzenyaya dzaingotaurwa ndopatakangozodzinzwawo. Tazoonawo mai ava vakangoti ivo vakangoti zviri kutaurwa asi ivo vari kuzvita sei vari kuzviramba. Saka tisi taingoti pamwe munhu kudi kupomerwa. Asi mukomana uyu aitoti Joshua munhu akatopondwa here anzi akatogara nguva yakareba asati awanika. Akazowanika ndopakatanga kubuda nyaya dzacho. Saka isu hatina kuzoramba tichizvibata zvikati izvo muridzi achiti kunyepa. Saka ndofunga kunyepawo kwenyaya dziri kutaurika. Saka tanga kugara tingoti pamwe achabuda tozonzwa kuti zvakamira sei tasingazivi kuti ichokwadi.
ndomazera takazviitawo izvozvo ndomazera takavaitawo babe vavo asi asina nguva yakareba zvedu tagara navo asi panguva yamakagarisana navo vachiona tomboti zvichida pamwe paiva nemusiyano wemafungiro maenderano nezvematongerwo enyika muchiyanana navo muri kupesana because muri vanhu vagarisana munzvimbo imwe chete anga ari munhu akaita sei tabvisa zvematongerwo enyika inini hangu handina kuona chakaipa hangu panguva iyoyo asi tataingonetsana nyaya dzekupisa misha kwavaiita nokuti vaitouya kubva kunoko votonzoti vapisa kupi vatonopisa kumukati umu kuyo vazonopisa uko handiti musha uri kuno vaifana kunetsana navanhu vari kupi vari kuno asi vaikwanisa kuenda kunopisa misha yevamwe kumberi mberi uko utozoona kutoti zvazvisisiri izvo manje pangu pane zvakutongoitika vatizivo zvavaifunga asi mukugara mukusangana navo kana mukutakudzana vanga rimuna itaura navanhu zvakanaka tsingazozive zvaizongouyawo panyaya dzokuzopisa misha nokuti vanga asingapise masikati chete chero usiku ungozonzwa kuti musha uya watsva usiku masikati munhu akangobva chete vakangosvika nepo otopasa asi mukasangana navo mukutaura kuti mazviitire ngoti budai mumunda yedu kuti aiwa vanhu havana kuuya kumunda kwenyuka uko vari kubatawo kune imwe minda aingoti budai chete asi kugarisana pataizosanganawo pataichera mvura kuti aizoswedzana zvakanaka saka unozoshaya kuti zvaizouya sei zvaizongovabatawo sei kuti zoti ndo vapaza futi apa ndova kunzi vapaza futi ndovakapaza futi usiku saka unozoshaya kuti zviri kufamba sei ndataura naamai vanova mudzimai wavo vachitsanangura kugarisana kwavaiita navo ndofunga ndine nguva dzandavapina kuti imimi amai munhu akagona kusiya munhu musango kuti atsakatike nekuti tikada kuzonyatsozvitarisisa isusu kazhinji patinobvunza vanhu vaivai unogona kutoti uchitaura naye unenge uchitoona kuti baba munhu ari kundinyepera asi unenge uchida kuti arambe ari mudhuze newe asa svike paiva pekuti haachatoda kutaura unenge uchitobvumirana naye uchifambirana naye kuti akuudze nyaya yake nepamwe paunoona kuti panapa ndaita sei ndanyeperwa tikada kutarisa nyaya yavo vanotsanangura kuti munhu uyu vakamusiya kwainwa mombe mvura achibva aita sei atofa ari ipapo kwatotsagatika kusvikira mutumbi watoparara usina kuwanikwa munhu akadaro munhu anogona kukipa secret yakaomarara ndofunga pandabvunza mama ndavabvunza ndikati kana maigara nemunhu ane mwoyo wakaoma kudaro zvekuti anosiya munhu ari kuziva kuti munhu uyu atoparara hamuna here dzimwe nguva dzavaikurwisai vanditi kanongova kamwe chete saka imimi samai sabhuku hamuna here nguva yamainzwawo kana zhowe pamusha kana kuti pavaitombouyavo kuzotongwa kuyananiswa nasabhuku kuti apa vakrisi hamuna kuti murutadzira mukadzi wenyu havana kana ipapo pavari kutotaura kuti vakanesana navo nenhau yemunin'ina wavo havana kutombozvitaura totozvinzwawo izvezvi havana kana kumbounganidzirwa kuti vatongerwa mhosva yekuti vanesana nemudzimai wavo kana kuti ndinganyepa havana kana kudhara havana dzimwe mhosva dzavaimboona tisingazivewo dzisiri dzekupisa dzimwe ndikuziva idzodzi chete havana dzimwe havana idzo dzekupisa plus dzekupisa kumisha kwacho vaingoti pazvaitikirawo ndipo pavaingodedzwawo votongotsurwa kuti ai musadaro zvotongoperera ipapo muchingobva futi ipapo pamwe asati asvika kuno vanotononga vatopaza futi ipapo ndo dzandinongoziva hangu ndo nyaya dzavo dzainetsa idzodzo kwete dzekuti vanetsa nemudzimai wavo kana kuti nyanzvadzi dzavo hatina pamwe shungu yavo yanga iri ikoko kupisa dzimba ikoko kwatiziviwo manje asi zvokuti vanetsa nemudzimai wavo kubva tavaziva hatina asi pamakazonzwa muchinzi vasungwa makazvitambira sei isusu pavakanzi vasungwa at first takatozviti handosaka munhu anga achita sei achipaza dzimba dzevanhu atori nemhosva dzake isusu kusaidi kwedu takabva tati hazvaita zvakanaka munhu aitipazira aenda nokuti dzimba dzati dzisingachavakiki saka
tazovabvunza mai vacho vakati varudi kupomerwa havana kudaro tatakunzwa futi tsitsi kuti manje asiwa futi nekamwana kadiki asi at first takamboti ayo zvaita timbovaka nokuti dzimba dzaipazwa shuwa dzaipazwa totaura kuti nharaunda vanhu vakatomborerukirwa kuti ko zvino basa raakuenda aipaza zvishuwa vanenge vakawanda but ivo ndo vaizosara vari 1 manje pakuzoitika kunzi vapazi ndo vamwe vanenge vachitya mhosva iye vaibva ita chivindi vopaza vamwe vakamira pakuzonzi ndanadai vaingonongedzerwa ndivo manje kunzoti apa ndo vadaro futi apa ndo vadaro saka unoona kuti ivo vangava nechivindi chavangava nacho mukati mavo kuti vanga nechivindi vanga vasingatyi nokuti vaingozowanikwa vari ivo vaita mhosva zvichida pamwe mhosva ikanga yakushedza imwe mhosva kuti vachibatwa ndofunga kudaro nokuti Joshua vaingowanikwa vari 1 araisaswera zuva vasina kupaza dzimba 3-4 aya vanga vasingaswera neusiku vaitomuka kunopasa toshaya hope kuti takugara apo manje nokuti ini ndakatombopazirwawo but vanga vasiriwo zvavo vakanga vazviita inini munhu wandandakavakira pamunda pacho pandandakavakira mbundi dzocho ndakanga apazirawo inini asi inini ndakatoziva kuti ndiye nokuti ndakangozongonanganawo nani newanguwo asi avawo aiwa ndingavanyepiri pangu havana kumbondipazira asi dzivamwedzi vaive nechivindi zvavo ipapo samuchizonzwa udzamu hwenyaya dzakanga dzakuvateera izvozvo chete makazvitora sei? takatya tikati munhu anokwanisa kuponda munhu saka munomurangariri sango maityisa kuti uzofunga kuti usari wega manje ndikuzotya kuti manje ukazovingwa panapa nemunhu akatomboponda munhu haazombotyika saka zvaitotyisa asi patakanzwa kuti abatwa manje tikangoti zvatotirerukirawo but inongosina umbo wakadi wakakwana unenge uchingoti zvimwe zvataura pamwe ndizvozvo zvataura uku ndizvozvo asi takangozozviti zvinenge chokwadi nokuti munhu uyu akabvawo kumakondo uku akutaura nyaya iyi azotaura kunzi ndiyo mapurisa saka zvinogona kunge zviri chokwadi pamwe kufanana kwevanhu zvaaramba pamwe anogona akafanana nemunhu akufungidzirwa asi isusu kusaidhi kwedu kuti hatakumbotiwo zvatirerukira nokuti dzimba dzachipazwa pandakataura navo vaitsanangura vachiti mhosva yakaita kuti vasungwe yaiva mhosva yekuparadza misha yevanhu iyo vaibvumwe chokwadi asi yekuzoti vakaponda munhu imhosva yavairamba asi nhasi uno tiri kuona vaakubvuma ndichitaura navo vakati mwanangu pane 15 years handina kumbobvira ndabvuma mhosva yakaita kunge iyoyi asi nhasi ndoda kuuta sei ndoda kureurura shuwa mhosva ndakaita sei ndakaipara munozvitambira sei? Zvinotyisa nokuti kuzobvuma pane 15 years saka munhu yakazodzoka manje zvamambimbotaura kuti vanodzidziswa uko vanenge pamwe kuti vadzidza zvezvakuzotyisa kuti vakauya muno vanogona kupara futi vakagara vakanyarara nokuti munhu achikwanisa kugara makore akawanda kudaro vanotyisa nekuti mukomana akatsanangura yeye akatotaura shuwa kuti munhu yakadiye cheto yakauraya munhu sikatoramba tikati kana nokuti papa vanga vachinzi vaibva mvurupika vainzi vari kugara kusaidzi kumvuru saka ndokungaitaura direction kuti kuchiwiti taizviramba manje kuti uku ari kunzi abva kune ukuku zvata sei zvasiyana samanje kana azobvuma hake seizvozvo anogashirika zvake asi techingotya nokuti munhu anogona kuchengeta secret yakadaroka hatizivi mwana make kuti akutaurira kuti adzoke here kana kuti nokuti chokwadi anogona kuzongoparadza kana ivava vatongonzoti vakabuda zvisvo havapo pamusha ivo vakafa anogona kutovaviga ivo vachinzi vakaenda kumusha kwavo munhu akatotsakatika saka kumugashira kwacho tinenge tichiri kumbotya tinenge kutya kuti muvhileji anogona kuzopara imwe mhosva yozobuda papa yafuti kuti ndiye ani mazvona saka kumugashira kwacho kunonetsa ndine urombo mama kuti pari zvino mubvunzo wandauda kukubvunzai ungaita sekunge ndiroda kukuomeserai asi ndiroda kunzwawo pfungwa dzenyu tisina kunangana navakriskota chete
danho rakatorwa nehurumende rekuti vanhu vakanga vatongerwa rufu vaiswe pa life in prison kana kuti kurarama upenyu hwese vari mukati meusungwa. Muchiritarisa imimi idanho rakanaka here kana kuti idanho rinotoita kuti mhosva dzirambe dzichiparwa maererano tikada kutarisa vaKristu kota zvichida pamwe, handisi kuti ndizvo pamwe iko zvino vaakubvuma mhosva yavo nekuda kwekuti vabviswa pakutongerwa rufu vapakutongerwa upenyu. Danho iri munoriona sei? Kune rimwe side ndokunoita masaidi maviri. Saidi zvekutanga ndoti zvakanaka kuti munhu ararame nokuti munhu anouraya munhu ndiMwari, asi ararama kudaro abvuma mhosva yake akurarama ari mujeri ngaachigara hake imomo zveupenyu hwacho hwese, nokuti tikatarisa mune rimwe divi anodzoka opara futi mhosva yakafanana neipi achizoti ndichangonogara futi kupi kujeri. Nerimwe saidi yekufunga kuti vanhu vava ngavaparadzwe nokuti mukuona zvekuita guruve uku guruve kune mhondi dziri kuuraya vanhu akatobatwa mari mwezuro akutorapwa achinzi ada kutsvagirwa information kuti atarira vamwe vake vari kupi. Anogona kuti vanhu kune zvakushandisa mushonga anogona kubuda futi mujeri muyamo akuuya futi akuita sei akupedzisa ngavangopondwawo nokuti vava vakaponda vaida kurarama. Muri Zimbabwe ndinovimba manzwa amai muchenje vandanga ndichitaura nawo vachindiudzawo maziviro avakaita baba Chris Kota kubva pavakatanga kusangana nawo vachipinda muminda yavari kurarama vachigara pari zvino. Vatsanangura vakati vaChris Kota tisingadi kutarisa zvekuti vaiparadza misha yevanhu, anga ari munhu aitotaurikawo naye asi dambudziko rake raingova iroro rekuparadza misha yevanhu vanenge vavaka vachiti ibvai muminda yedu. Vatsanangura vakati mhosva yakazobuda yekuti vakaponda munhu imhosva yakatouya ichivashamisa nekuti chinhu chavanga vasina kutarisirawo tichitarisa nenzvimbo yavaigara yavaitanga kutotema kuti inge iri nzvimbo inogarisika. Ndofunga vazopawo pfungwa dzavo maererano nekubviswa kwakaita mutemo wekutongera rufu kuti dai zvaigoneka hurumende matitarisiro nyaya iyoyo zvakanaka madzorera mutemo uyu nekuti mutemo hawo asi unogona kuita kuti vanhu varambe vachipara mhosva dzine udzamu, mhosva dzekutongera vamwe vanhu rufu asi ivo vachinzi vararame. Zvakandibata-bata mukadzi uya atora mombe achinomwisa mvura mombe ini ndichibva ndamutevera ikoko ndamutevera ikoko tatadza kunzwisisana ikoko ndo pandakatanga kumurova mukadzi uya uyu. Mukadzi uya ndamurova akabva adonha ndibva ndamudaidza ndaona haasi kudaira nemaoko saka pakudonha kwaakaita manje ndo paakabva anodonhera padombo achibva sei achibva kuwara manje asina ndisachinangwa chekuda chekuti ndimuuraye. Ndakazopedzisa ndabatikana zvakanyanya ndikamudaidza ndoona munhu achadavira ini zvakandishungurudza svikana nhasi zviri kundishungurudza just because hapana kana kukanganisana kwandakaita naye kunze kwemanyepo andakanzwa nevanhu achiti ndo mafambiro ari kuita svikana nhasi zviri kungondirwadza zviri kungondishungurudza. Hama neshamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa, dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Takajanuka tadzidza mabasa ekwebezindo namabasa musakubananiswa newotokotadziranuka tadzidza mabasa ekwebezindo namabasa musakubananiswa newotokotadziranuka.
kusangana zvekare kwatiri kuita pachirongwa Turning Point Prison to Progress, apo patinoenda tichinoona hama dzedu dzekurarama dziri mukati meusungwa. Muzuva ranhasi tabuda takananga pamusha weChikurubi Maximum Prison, apo pataenda kunoona baba vanonzi Chris Gotha, avo vakasungwa nemhosva yemedha mushure mekunge vanzwa kuti shamwari yavo yavaifambidzana nayo yakanga yava nemumwe murume wayaifambidzana nayo. Saka tatiregai tifashanyire tinonzwisisa nhau yavo kuti zvakambofamba sei, vakazopinda sei mukati meusungwa. Kufaro wangu kuti tinge tichisangana paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Njiti regai titore mukana uno tivachingamidze tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo kuti mwanasikana azinge achirasikirwa neupenyu hwake. Chris Gotha, makasimbera? Aiwa, ndakasimba zvakanyanya. Aiwa, tinotenda. Kumushando uko? Kumusha ndinobva kuChiwiti kuKenzamba. Kenzamba uko kuseri kweSinoya. Maito zvegoridhe here kana kuti? Ndaita zvegoridhe. Ndo zvandairarama nazvo. Ndichiti ndikabva kugoridhe topinda munda torima. Tairarama negoridhe pamwe nekurima zvakare. Kunonyanyorimwa chii? Kunorimwa chibage nekotoni. Chibage nekotoni. Alright. Saka ndimairowa kamari yekudonjo. Taimboti dzimwe dzenguva taimboiwana. Mukoma Chris Gotha wanga vane mhuri? Mhuri ndanga ndinayo. In fact ngoti mhuri ndinayo. Asi mudzimai wandakata nayo mhuri iyoyo akashayika. Saka ndakangosara ndine mhuri. Vana vanokwana kuita vana. Varipo panze nzvimbo. Asi mai vavo vakaita sei vakashayika zvavo. Uyu mukadzi wekuzoshayika ndiye wandaifungidza kuti ndiye achaita sei achachengeta mhuri yakasiyiwa nemudzimai. Ndanzwa kuti mhuri yanga iripo handi panhau. Ndangotanga kutaura kuti uyu mukadzi uyu chii chakaita kuti mukoma Chris Gotha vazopinda mukati meusungwa? Zvakaitika ndechekuti uchidanana nemunhu zvaziya unosvika pakuperera uchimudza kuti vamwe ndi wangu chete. Saka handi mati amai variko asi vakazoita sei vakazoshaya. Ndipane pandoda kunzwisisa kuti chakatanga chii? Vakatanga kushaya here kana kuti manga matova nemunhu wamama kudanana naye? Aiwa, mudzimai amai vemhuri wakashayika. Wakatanga kushayika. Vashayika kudaro ndichibva ndazowirirana nemumwe. Ndichiti pamwe ndiye wandichagara naye kuti achengete vana vakasiyiwa nemupe. Ndizvozvo. Handi yedu kumberi. Kudanana kuya. Saka kudanana kuya uyu mukadzi uyu aigara kumba kwavo nevabereki vake. Ini chigara upi kumba kwedu nevabereki vangu. Kuti ini ndindati ndikaenda kugoridhe ndikauya ndikarima ndichichengeta kuti vabereki vangu pamba pandaigara, nekuti vabereki vangu vakura vangasiya kuzokushanda vakugara pamusha pamwe chete neni. Saka zvakandibata mukadzi uya atora mombe achinomwisa mvura mombe. Ini ndichibva ndamutevera ikoko. Ndamutevera ikoko tatadza kunzwisisana ikoko. Ndo pandakatanga kumurova mukadzi uya uyu. Mukadzi uya ndamurova akabva adonha ndibva ndamudaidza. Ndaona haasi kudaira. Ndamudaidza haasi kudavira. Ndakabva ndarohwa nehana ndibva ndatoona kuti iyi mhosva ndaita sei. Ndapara ndibva ndaita sei. Chibva ndatiza. Chibva ndaenda pane imwe village. Chibva ndanosvera ndiriko. Ndibva ndazobva futi koko ndibva ndadzokera futi kuya kune mudzimai uyu wandakasiya ndaita sei ndarohwa uye. Ndichiti pamwe aita sei abepura. Ndibva ndasvika ndibva ndaona chi aripo. Munhu angaita sei angatoshayika. Saka chakaitika ndechekuti ndakabva ndadzoka ndibva ndanogara kumba kwangu. Abereki vemwana uyu vaizviziva kuti mukadzi uyu ari kufambidzana neni. Achibva auya kumba kwangu achibva azobvunza kune hanzvadzi dzangu. Tiko mambonawo musikana here nhasi kubva makuseni kusvika manheru anayo. Inini manje nekuziva kuti mhosva ndakabva ndati aiwa no. Nhasi anobvira ndati sei ndaonana naye. Hanzi musikana anopfudza chi kunomwisa mvura mombe asi haana kuita sei haana kudzoka. Inini manje nekuzamawo kuti pamwe ndingangonzvengawo mhosva. Chibva ndaenda kumba kwabereki musikana uya uyu. Chibva ndanobatsirana kuti asei kutsvaga munhu wewe. Ini ndichiziva kuti munhu ndindaita sei ndamukanganisa. Sezvo mweya yakaipa inenge yaita sei inenge yakugara.
chibva ndabatsirana wokutsvaga chibva tadzokera hapana chatakaona. Papa vanga ri gore ra 2003 chibva ndabva kuchivhiti kuyakwe chibva ndauya kumutora shanga chibva ndakushanda kumutora shanga ndakumutora shanga kuyakwe ndo pakazoya hanzvadzi yangu achibva kumusha achiuya kumutora shanga achiri bhuti. Pane madreams zvakadhirimwa nagogo vani vemusikana uya wekushayika uya padhirima kudaro vakabva vazotevedza mafambiro angaita hope dzodzo vachibva vasvika vachibva vaona maremains emunhu wevu panga padarika gore musikana uya ata sei ashayika vachibva vatora maremains aya infact vachibva vanoripota kumapurisa zvawanikwa mapurisa achibva vanotora maremains aya vachibva vaenda nepostmortem ibva isvika chinzi no hapana chatiri kuona kuti munhu akaita sei akafanira vatora maremains aya vachibva vaviga maremains aya vachibva vatanga kutsvaga inini manje kuti ko munhu ndiye aifamba nemunhu ari kupi handiti inini mai ndanga ndisadzokeri futi kumusha mai ndakucha kumusha kuti kwaane mhosva. It was 2004 handiti after 2004 kusvika 2010 pandakazosungwa inini ndanga ndakuita zvokurima futi ndakumutora shanga. Vabereki vangu vachibva pakashayika baba vangu mai vangu vakabva vatengesawo kuti stand yaiya vachibva vatouya vachibva kugara neni futi kumutora shanga kuno. Zvisiri zvekuti vanga vakutizawo here nyaya dzadzauta? Amai vangu hapana kana chavaiziva kuti ndini here ndakapara mhosva kana kuti handisi. Mhosva iyi ndini chete ndaizviziva kuti ndini ndakapara mhosva iyi. Kusvika nanhasi hapana kana hama yangu inobvumirana nazvo kuti ndakapara mhosva. Hama dzangu dzese dziri kungoti ndakapomerwa mhosva yakadai. Ndizvozvo. Amai vangu ndivatatayiwa kubva ikoko sezvo inini vanhu ikoko vari kuda kuzama kuti sei kundipinza mhosva yandisiri imimi bva ikoko ini handikwanise kukuriritirai muri ikoko uyai mugare kuno chibva ndakugara navo. Saka mukurima kwataiita takapiwawo mastendi nemusangano zviya tibva takurwisana manje veimwe wadhi neisusu wemune imwe wadhi tichirwisirana sango imwe chete. Saka inini ndanga ndakasarudzwawo semupurisa anoona zvinopinda nezvinobuda muvhireji muya. Saka vaiti vamwe wemwe wadhi vakauya vakavaka ini ndoindodistroya zvinhu zvazve sezvo ndini ndanga ndini mupurisa imomo. Saka vanhu vaivaya manje vakabva vanzwa rumaze kuti munhu kwaakabva uku pane something chakaitika mogara kwari kuno kwakutohwanda mhosva. Saka nekushungurudza kwandaivaita manje vachibva vanondiripotera kupi kumapurisa kwako. Pandakasvika ndikatorwa nemapurisa handina kutoziva kuti pachamuka nyaya yandakaita ndiri kumusha kuyako ndafunga kuti nyaya yekuputsa kwandiri kuita dzimba dzevanhu handina kana kutovhunduka nazvo ndakangoti hapana mhosva. Chibva ndaenda kumapurisa kuyako ndine confidence yekuti ndosvika ndichiita sei ndichidzoka. Ndasvika kwekwe chibva ndayambirwa nemhosva iyaiya ndikati hano mhosva iyi chizoshuwa inini zvakaitika ndiriko zvoshuwa. Tikabatsirana nehama dzemufi kumutsvaga tikamushayiwawo neniwo kusvika nanhasi handisota sei handisi kutozivawo kuti zvakafamba sei. It was 2010 chibva ndatorwa chibva ndapinda mumaoko mumapurisa. Ndapinda mumaoko mumapurisa 6 September 2010 chibva ndatanga kupinda matare dzimhosva chibva ndarimindwa necustody kusvika nanhasi ndichiri mukati. Ndamukati muya ndakangosvika mudare ndichingoita sei ndichingoramba mhosva iyaiya handiti nokuti hapana akandiona ndichipara mhosva yakafanana naiyoyo. Chibva ndatongwa kondemu nemhosva iyoyo. Ndatongwa kondemu ndagara 6 months ndiri under condemn. Ndibva ndazodzikiswa napresident ndibva ndava mulife. It was 2021 pandakaitwa mulife. Svika nanhasi ndiri kuno kuchikuru ndiri
ndiri muLeipzig iko ndakabva kuma D class muLeipzig. Alright. Ndoda kudzokera kumashure pakufambidzana kwamaita paipai. Makanga mune dzimwe mhosva here dzamakambenge makabata kumashure kana kuti iyoyi kunzwa kuti ane mumwe munhu ari kufambidzana naye ndo yakabva yakupai hasha dzakawanda zvokuti makamurova kusvika pakuti munhu anomhara? Ipapo hapana imwe mhosva yandakambombata nayo. Munhu taiwira naye zvakanaka zvisingaite. Ende marovero andakamuita ndanga ndisingatarisiri kuti achasvika pakuita sei, achasvika pakushaya nemaoko. Saka pakudonha kwaakaita manje ndo paakabva anodonhera padombo achibva aita sei, achibva akuwara manje. Asina andisachinangwa chekuda chekuti ndimuuraye. Ndakazopedzisa ndabatikana zvakanyanya, ndikamudaidza ndoona munhu achadavira. Zvakandishungurudza kusvika nanhasi, zviri kundishungurudza just because hapana kana kukanganisana kwandakaita naye kunze kwemanyepo andakanzwa nevanhu achiti ndo mafambiro ari kuita. Kusvika nanhasi zviri kungondirwadza, zviri kungondishungurudza. Asi chinangwa chekuti ndimuuraye checho ndisina chinangwa chekumuuraya. Asiwo kumashure uko ngatitarisei tisati tazova nemudzimai uyu akazorasikirwa neupenyu, ingatarisei neni namama vangu vakazoshayikawa. Maigarisana zvakanaka here kana kuti maingoti mukanetsana mutora maoko? Aiwa, nemudzimai uyu wane mhuri naye hatina kubvira tambokanganisana. Kana mbama chaizi? Hatina kana. Ndiye munhu akatondiita kuti ndidambudzire chikoro parodhi. Ndizosvika pakumutora ndigarisane naye. Hapana kana problem andanga ndinaye. Hapana. Saka zvekurova izvi zvakazobva nepo amaiva munhu raiva nehasha vokukura kana kuti? Ndosaka ndataura kuti zvimwe zvinhu zvinotikonzeresa kuti tisvike pakubata zvimwe zvinhu zvakaipa. Handiti zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitika otherwise nemadzitateguru edu kumashure kana kuti chii chinenge chakaitika unozongoerekana wangopinda mazviri, nguva idiki unenge wakutofunga kuti ko ndaitei. Ameno kamwe kapfungwa kakangondibatawo. Handisi munhu wekuti ndanga ndiri so violent, handisi munhu wekuti ndaigara ndinetsana nevanhu, but ipapo apo nanhasi kungondinetsa kuti zvinhu izvozvi zvakaitika. Nguva diki ndofunga kana 3 minutes hadzina kukwana. Asi iko zvinozvi zvandiparadzira makore anokwana kuita 15 ndiri pasi peusungu. Saka ndo zvinhu zviri kundishungurudza zvakanyanya izvozvo kuti handisi nyatsonzwisisa kuti chii chakaitika. Saka tiriwo ndiri muno mukati munomu ndakabva ndatanga kunamata, ndanamata ndopandakuona pfungwa dzangu dzichindirangaridza kuti zvandakaita zvezvi zvakaipa. Inini handifani kuramba ndichiita zvinhu zvakafana nezvozvo nokuti vabereki vangu vese vapera ndiri muno mukati. Hama dzangu dzimwe dzese dzapera ndiri muno mukati. Vana vangu handisi kuzokurarama sei panze papo. Zvinozvi hapana kana munhu ari kuita sei ari kuya kuzongoona. Zvimwe zvinhu zviri kundishungurudza kuti mhosva chaiyo ndakapara yakonzeresa kuti ndiseparate nemhuri yangu, ndiseparate neukama hwangu. Ndangogara senherera muno mukati meusungwa muno. Asi chimwe chinhu chandadzidzawo muno mukati ndechekuti ndakugonawo kudzorawo vamwe vanhu vanenge vaita zvakaipa. Ndovaudzwa kuti hama dzangu ngatisiyane zvakadai hazvina kuita sei, hazvina kunaka. Munhu kana achirwara zviyazvi anogona kupiwa mishonga, anyorerwa mishonga nechipatara. Iko zvinozvi ndakadzidza PhD kuti ndogona kukansela munhu, kumudzidzisa kuti agone kuita sei, agone kuteedzera zvaanenge akaudzwa nana chiremba, manwiro anenge aita mushonga. Saka zvimwe zvinhu zvanoti ndakakanganisira Mwari, ndikakanganisira society. Asi mukukanganisa kwangu ndadzidzawo zvimwe zvinhu zvandanga ndisingazive muupenyu hwangu, kuti iko zvimwe zvinhu zvagona kutobatsira murwere. Kana ndikaonawo vanhu vachida kurwisana izvozvo ndogona kutovatsiudza kuti aiwa tisadaro akomana, tisadaro akomana. Asi inini pachangu ndiri kuzvibrema kuti zvandakaita izvo ndakakanganisa. Ndizvozvo ndoda kudzoka kumashure baba. Ndanzwa muchiti pese pamaibvunzwa nezvemhosva iyi mairamba, even kana kukoti makapinza not guilty. Ndizvo zvandizvo. Ndanzwa futi muchitaura kuti kana hama zuva ranhasi
vanototi muri kuita sei? Ndikupomedzero. Pane ro makazowana mukana kuti mungoudza kuti shamwari unoona ndairamba zvangu kwaida kuva kunzvenga mhosva, kana kuti kana kuri kutotanga muri kutotanga izvezvi kubvuma, nekuti pamwe hama nhasi dzakatarisa dziri nepfungwa dzekuti mutemo wakashata, hama yedu haina mhosva. Hama dzangu kana kubva pandakasungwa kusvika pari zvino hapana kana hama yangu andakagona kugara nayo pasi kuti ndivatsanangudzire mafambiro akaita nyaya, just because hapanawo kana pandakangotongwa kondemo vese vamwe vakabva vatoora munhu kuti hama yedu hatichaita sei, hatichaiwana zvakare. Saka ndauya muno mukati meusungwa munomu ndopandakatanga kukanserwa nerehabhu nevemachechi vachindiita sei, vachindikansela. Ndikaona kuzoshuwa kuti zoshuwa ini ndakatadza, ndichasvika kupi ndichiramba ndichiti inini mhosva handina kuita sei, handina kupara mhosva. Saka ndiri kubvumawo kuti kana izvozvo Mwari vakanditira nyasha, kana mutungamiri wenyika vakanditira nyasha vakandibudisa muno mujeri, vanhu vepanze ngavasandiona semunhu akaipa, iko zvinozvi ndamunhu ndakugona kuita sei, ndakugona kugarisana nevanhu, ndakugona kuziva kuti ichi chakaipa, ichi hachiitwe, ichi hachiitwe. Through kugara kwandaita mukati ndamunhu ndaakuziva kuti mhosva haite sei, mhosva haibhadhari, mhosva haipari. Nhasi uno toti ndakupai mukana magara makatarisana zvichida pamwe nehama dzenyu kana kuti nehama dzemufi, mashoko amunoda kuvaudza munoda kuvaticha? Inini ndiri kukumbirawo kuti hama dzangu chaidzo vandiregererewo. Ndakashoresa nekutukisa zita redzinza, taakutonzi kudzinza rakati kune vanhu vanopara mhosva dzekuuraya vanhu nevandakatadzira chaivo. Ndinokumbira kuti vandiregererewo, just because ndikaramba ndiri muno mukati inini ndikaramba ndiri muno mukati, mhosva iyoyo hapana munhu anogona kuiripa kana kuita sei, kuibhadhara. Asi ndinokumbirawo Mwari nemutungamiri wenyika kuti vakandidzirawo nyasha vakandibudisa panze, inini ndogona kuenda sei, ndogona kunoripa mhosva yandakaita sei, yandakapara. Ndokumbira kuti vandakaparira mhosva vandiite sei, vandiregererewo. Ndakakanganisa through panguva iyoyo ndanga ndisingazive chinonzi kunamata, ndanga ndisingazive kuti ndaingoita zvese ndiri panyika yepanze, ndanga singamwangudoro, but ndanga ndiri munhu kuti ndanga ndisingambosvika kana panonamatwa kampaitwa sei. Iko zvinozvi ndaane macourses andaita munomu, mabible study andiri kuita akawanda, ndatova pastor ndiri munomu, ndatova mufundisi, ndokuti ndikasvikawo pamberi pevanhu ndichiparidza zvechokwadi ndotoparidza nezveukuru hwaMwari. Saka ndokumbirawo kuti vandakatadzira vandiregererewo, pamwe nevedzinza rekwangu vandiregererewo, kusanganisira mutungamiriri wenyika chaiyo vandiregererewo nezvandakaita pamhosva yangu yandakaita sei, yandakapara. Ndinotendawo mutungamiriri wenyika, ndinonzwa vachiadresa vanhu, vanotanga vavhurawo kana mavhesi mamwe avanovhura. Tinoshuvirawo kuti dai mutungamiriri wenyika vakaramba vari ndivo vanga vachitungamirira nyika kumashure uku, handifungokuti pamwe dai takatongerwa rufu, nekuti mutungamiriri wenyika aripo pari zvino munhu anozivavo kuti munhu anokanganisa nemunhu anoregererwa, nokuti mutungamiriri anotyawo Mwari, anofambawo mufambiro unodiwa naMwari, mutungamiriri ane tsitsi. Saka tinoshuvirawo kuti dai Mwari awedzera mutungamiriri akadaro makore ekurarama, kuti kune vamwe vedu vanochakanganisawo nekusaziva ezoshuwa mutungamiriri vanonyatsowonawo kuti aiwa hapana usingatadzi, munhu wese ane kodzero kuita sei yekuregererwa. Tinovatendawo zvakanyanya kuti dai vanga vari ndivo, hatifungoti dai takapedza makore atapedza tiri muno mukati. Mwari ngavaitire nyasha, Mwari awedzere makore ekurarama, varambe vachiita sei, vachingotonga. Ndoda kudzorai kumashure baba, pamakatongerwa death penalty makachitambira sei? Death penalty yanga yakaoma, zvekutoti inini zvangu ndakangobvirawo parimandi ndichinzwawo vanhu vachiti aiwa iko zvinozvi vari kutonga zvavo death penalty asi havachauraya vanhu. Zvekutoti ndini ndakatonyaradza hama dzangu vachiuya kumasevos kwatanga tiri vachichema, ndatongerwa rufu inini. Ndikati no, Mwari ndo vanoziva kuti chii chichaitika kana kuti chapera sei. Asi death penalty
ndinotaura kuti atifani kupara mhosva inosvika pakuti munhu atongerwe death penalty nokuti pa9 ndafuyedza ndagara inini hope chechedzo ndanga ndisingawani hope because kadiki chaiwo kana kudonha usiku wakarara unotovhunduka wogara zvakare uchifungidza kuti pamwe zvakataurwa nematare zvezvo zvakuita sei zvakuitika and then upenyu padeath penalty wakaoma hausi upenyu kutamba nawo zvanga zvichirwadza kuti kana uchifamba uchidika mukati mewamo wasungwa vanokudziurira kuti unge uri mhuka kana kuti hausi munhu kuratidza kuti unenge uri munhu anotyisa pamberi pevanhu vese kuburikidza nemhosva inenge wakapara kuburikidza nemutongo wanenge wakapiwa mutongo worufu nokuti vanhu vese tariro vanenge vasisina unenge uchiti apa zvapera kuita 2017 pakabuda former president vachitaura vachinzi taakuzadzisa zvakataurwa nematare kune wese vane hama yakatongerwa rufu taakuzadzisa ngoma handidi kukunyeperai pakarwariwa ipapo hapana munhu anga akasununguka asi takazotenda Mwari vakatenda matables mutungamiri wenyika varipo pari zvino vakabvauyawo vatinzwirawo tsitsi vachibva vatidzikisawo tonzi haiwa iko zvinozi muchawa makondemu malaife kusvika pari zvino tichiri malaife asi upenyu wacho wanga wakaoma kusvika nanhasi hapana kana pakampani pandakambosanda makore anokwana kuita 15 asi nekuda kwemhosva nekuda kwekutadza kwandakaita ndapedza 15 years ndiri mukati mwana wangu andakasiya ane 5 years iko zvinozvi ane makore anokwana kuita 20 handimuzivi iye handiziviwo futi kuti ndakaita sei izvo zvinondishungurudza mukurarama kwangu kuti ndichararama upenyu hwakadai kusvika rini nopfugama usiku nesikati ndichinamata kuti dai Mwari watinzwirawo nyasha kuburikidza nemutungamiri wenyika aripo kuti tinosangana zvakare nemhuri dzedu dzatakasiya panze ndizvozvo nhasi uno panguva ino vaChris kune murume ari kunzou ari kutobata chikomba kutaura kwatiri kuita kunoku amen ndezvipi zvinhu zvamunoti dai ndaigona kugadzirisa dai ndakaita so kuitira kuti iye pamwe ane pfungwa dzekunorova mukadzi kana kuti ane pfungwa dzekurova chikomba iko zvinozvi ndava munhu ndakugona kukansela nekudzidzisa vamwe vanhu ndinoti ukaona mukadzi afunga zvaafunga asisadi nezvako haufaniri kuita mukana wekuita sei wokusumudza ruoko kana kuita sei kurova mukadzi iyeyo chinangwa ndechekuti kana yoona kuti hauchafariri kugara nemukadzi akafanana naiyeyo unongomutora zvakanaka womudzorera kuvabereki vake iwe utsvaga mumwe mukadzi waunenge uchida than kuti usumudze ruoko kana utore chimwe chinhu urove mumwe munhu nokuti anofanira kuparadza upenyu umwe munhu ndiMwari chete kwete mumwe munhu kuti aparadze upenyu umwe munhu saka pari zvino ndikutotaurawo ndakasununguka ndichiti aiwa pari zvino kana ukakanganisana nemunhu ndakadzidza inonzi peace education ukaona kuti panzvimbo yaunenge uri pakuda kuitika zvinhu zvinokuafecta iwewe suduruka ubve papo uende kune imwe nzvimbo zvimwe ndaunozodzoka panzvimbo iyoyo uye munhu anenge ane hasha kana chikamu changa chakuda kuitika ipapo zvinenge zvatopfuura makutoenda pane chimwe chikamu kana uri pamusha kana mukadzi akakukanganisira kana makusvika panguva yekuda kukanganisana unogona kubva papamba ombotenderera uri kumunda kana kumatanga emombe chichi the moment yaunodzoka kubva ikoko uchiuya papamba paipai hasha dzemukadzi wewe dzinenge dzapera kana iwewe hasha dzako dzinenge dzapera mogarisana zvakanaka ndo madzidziro andakaita papurogiramu yepeace education yandakadzidza ndazva muchitsanangura muchiti iko zvino magara 15 years kureva kuti kubva 2010 kusvika iko zvino 2025 makagara zvakanaka iko zvinozvi kugara takagara zvakanaka nokuti kugara zvakanaka kwangu inini kuzvichengetedza kwangu kwanenge ndichiita ndichiteerera zvinenge zvichidiwa nevanenge vachindichengeta
handikwanise kuzopinda mumatambudziko kana mumakondakti anenge achipindawo nevamwe nokuti vamwe vanoita musikanzwa wopinda mumakondakti akafana newayo. Asi inini kubva 2010 ndichipinda kusvika pari zvino hapana kana pandakamborova kana naofisa vanondichengeta kuburikidza nekuti inini vakanditi gara ndobva ndagara, ita chakati ndobva ndaita ichocho ndichitevedzera zvavanoda. Saka kuti nditi handisi kugara zvakanaka ndenge ndichinyepa, inini ndinenge ndichigara zvakanaka kuburikidza nekuteerera kwanenge ndichiita zvanenge ndichiudzwa nevanenge vachindichengeta mukati menzvimbo iyi. Pamwe muri kuvazeza kakuti pane vakagarawo kwavo vakatarisa kunokwa makagara zvakanaka. Aiwa. Kugara zvakanaka inini zvinondinakira inini ka handizvo zvinonakira mumwe munhu. So pamunoona kuti ndakabva pachikondemu ndikadzika ndikaita mulife D, iko zvinozvi ndabva pachilife D ndapachilife C. Ndakutenderwawo kufamba uko tisina kusungwa kana makumbo kana kuita sese kufamba nekupera kunenge kuchiita chigove changu chandakapiwa. Saka hapana kana chimwe chakaipa chanenge ndichiona kuti ndikubatwa zvakaipa. Pakugarisana chapo chaipo aiwa unoona kuti kana wasvikawo pamba peumwe munhu kana wapindawo muofisi meumwe munhu unofanira kuteerera zvinenge zvichidiwa nemunhu waunenge washanyira nemunhu anenge achikuchengetedza panzvimbo iyoyo. Nokuti isusu takauya pano hatina kuuya nekuti isusu takakonzereswa neumwe munhu. Inini ndini ndakazvikonzeresa kuti ndiuye pano. Saka ndauya panapa inini handifanira kuzovenga mutungamiri wenyika kana kuti kuvenga mapurisa kana kuti kuvenga maprison officers vanondichengeta. Nokuti ava vakatondipiwawo maoko mavo kuti vandichengete kuburikidza nemhosva yangu yandakapara inini. Handifanira kuvenga mumwe munhu, inini ndini ndega ndakazvikanganisira. Saka handinofanira kuteedzera zvavanenge vachida ende handifanira kuona mumwe munhu wandinovenga. Ndizvozvo. Aiwa, ndinotenda baba Chris nemashoko amatipa. Ndinovimba futi muri zvichida pamwe nehama dzemufi vakuonai kekutanga muchivaudza kuti zveshuwa mhaka ndakapara. Izvozvo zvega zvinosunungura even vanenge vaine shungu vachiona munhu achibvuma kuti zveshuwa paya hongu ndaida kunzvengawo mhosva. Hakuna munhu anotambira mhosva sepleti yesadza. Asi kana maakugona kuzvitaurira so tinongotenda nazvo nekuti vashoma vanokwanisa kutora danho ramakutora kuti maakubvuma kuti zveshuwa paya ndini ndakakanganisa. Ndisingazivi kana mune mashoko ekupedzisira amunoda kutaura. Mashoko ekupedzisira andinoda kutaura kuruzhinji rweZimbabwe kana kuti kuno mutungamiriri wenyika. Ndikumbirawo kuti kana Mwari wanditira nyasha kana Mwari wanditendera kana ndabudiswawo muno mukati mousungwa since vabereki vangu vese vakaparara pasina stendi yakasiwa nababa wangu mchembera wanga watengesa stendi iyoyo. Handina pandikutarisira kuti ndikabva panapa ndichanosvikira papi pari zvino nokuti handidi kutaura zvokunyepa kana kuita sei. Panze hapana kana chandinotarisira kuti ndicho changu pari zvino. Panze hapana kana changu chiripo ndikutarisira kudai vana vangu kana kuti nedzimwe hama dzangu dzichiri kurarama pari zvino kana vachindinzwawo kuti ndichiri mupenyu vakapota vachiuyawo kuzondoona kuno ndirogara navo pasi toita sei tokurukura navo. Kazhinji ndinoshaya kuti hama dzangu kana kuti vana vangu vangauye sei kuno kwandiri kuno kuti tigare pasi zvikurusa panonzi family week pepa tongogara iwo apa inini apa tisotsanangudzira mafambiro azvakaita nemarongero anjada kuzoitawo kana Mwari wanditendera kana Mwari wandiitirawo nyasha. Saka ndikukumbirawo kuti ipapo ibatsirwewo kuti inini nevana vangu tigone kukonektana tigone kusangana ndiri mukati meusungwa kudai tigone kuwirirana kuti kana tazobudawo pane chirongwa chiri kunzi cheparo panenge pachidekanawo hama yepejo kuti ukabva munomu havana kutambira ndavapi. Saka inini handina kana hama yangu kana wani iri kuuya kuzondoona. Saka izvozvo kana ukanyoresa hama yangu yepejo hapana kana undogona kunyoresa nekuti handina kana hama yangu iri kuuya kuzondoona. Ndochiwo changu dai vagona kuuyawo kuti kana ndazosunungurwawo inini
iwo vanondipupurirawo kuti zveshuwa uyi hama yedu akakanganisa asi tinogona kuti togona kumuchengeta saka pari ndizvo zviri kundishungurudza izvozvo kuti pachirongwa chekutaurwa cheparo ini ndichatangira papi nekuti handina kana hama yangu chairi kuuya kuzondionawo zvakakosherei kuti hama iyi hama ida pamwe kune vamwe vari mukati kuti vasino hama dziri kuwe hama chakakoshera hama ndechekuti pane chirongwa cheparo chiri kuitika anoti nyoresa hama yako yepedyo handitika saka kana usina hama yako yepedyo haugoni kuregedzwa kuti uende panze nekuti vanenge vachiti hapana anokugamuchira panze pa handiti uyezve futi kana paita hama maparo officers vevai vanoenda kune hama iyoyo obvunza kuti maigarisana sei nehama yenyu isati yasungwa handitika hama iyoyo ndo inondipupurira zvakare aiwa izvi zvakaitika zvakangoitika asi pakugarisana chavo chepo tanga tina problem nemunhu iyeyo aiwa ndinotenda baba Chris. Vana ndichitaura navo ndiva Chris Gotha vanobva kusaidhi rekunona Chinhoi Mutora Shanga uko vari kutsanangura mafambiro azvakaita kuti vazopinda mukati meusungwa. Ndofunga manzomuri eZimbabwe vachitsanangura kuti ndaimbova nemukadzi wangu asi akazoshaya, ndipo pandakatsvagawo shamwari yekuti tifambidzane, asi ndakazonzwa nemakuhwa kuti ane mumwe munhu waanga akufambidzana naye, zvakazondipa shungu ndikaenda ndikanamurova, asi handina kuziva kuti kumurova kwandatoita munhu atorasikirwa neupenyu. Ndofunga maona futi vachitsanangura kuti kubva pandakabatwa nemhosva handina kumbobvira ndabvuma kuti ndakauraya murandakadzi uyu, kungava kuhama, kungava kuhama dzemufi, kwese ndakanga ndisingabvume mhosva. Asi nhasi uno ndoda kutora mukana uno kuti ndikuudzei hama dzangu, hama dzemufi, kuti shuwa mhosva ndakapara, asi semunhu ndaida kunzvengawo mhosva. Ndofunga vazhinji vari kunze vane mutauro wavanotaura kuti hakuna munhu anotambira mhosva sepureti yesadza, asi ini ndazvipira kuti ndikuudzei, mukandishanyirawo muchiuya kuzondiona, ndingakuudzei kuti zvakafamba sei musi wakazorasikirwa nemurandakadzi uyu neupenyu hwake. Uyezve pamwe ndaigonawo kutaura nemi veukama mundibatsirewo kuenda kunoripira hama dzakarasikirwa nemumwe wavo. Tiri kuno kuchikurubi Maximum Prison. Zita rangu ndoitwa Frank Wesere nchiti chisa